iwo vakatirambira vakati mastenzi isusu hatisi kuita sekutengesa asi mastenzi tiri kupa mwana wemusangano. So muri kureva kuti mastenzi aya hamuna kubvisa mari, makangopiwa just for free because ainzi mastenzi emusangano. Yes. O hamuna any amount yamakanobvisa, no any affidavit rakanyorwa agreement of sale yanga iripo. Papasina handingade kutaura kunyati. Chakazotinetsa kumberi uko takazoona tichingonzi munzvimbo muno mamusinei. Dzimwe dzimba dzacho aitodzidhuma muine vana vanga vasiyiwa naana mai vavo zvanga vasingazive kuti chikuru kuuya zvinhu zvakafanana izvo. Vamwe akati ngatiputsei giredha racho, vamwe akati aiwa musaputsa giredha. Isusu ngatingoitai kuti nzwisise kuti alright kuputsa kwaari kuita uku vari kuputsa vaine chinangwachi. Day 3 handitika ndora vakazouya futi nemagiredha nechihapo vanga vakauya ari muhasha. Atanga vakangosvika vapo vatanga dudu chando haufa zvakamira sei. Zvingataurwa saizvo zvine zuro chakasumuka zvokutoti usiku takutotyira kurwara. Yes, kuti kumberi kwatiri kuenda mazuva izvo zvinasi unogona kuti ndiri mutano. Mazuva mairi matatu kana kuti kufamba kwenguva unogona kuzoafektwa nezvaunenge woshaya unenge wagara. So apa mane madays mangani muri panapa? Tane almost a week and half tiri pano. Upenyu hwaoma kumhuri dzaigara munzvimbo yeCloverdale kubva kudzingwa kwavakaitwa panzvimbo iyi vachinzi vaiva vakagara zvisiri pamutemo. Hapana kwavati vaenda, vakangoungana muhighway, vamwewo vakangoungana pagoromonzi 10 off nekuti havana kwekuenda. Vamwe vari kuti havana kana mari yekuti vatakurise midziyo yavo vaende kumamisha. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Muri Zimbabwe ndinokumbira kuti ungoona this video kusvika kwarinoperera. Vanhu ava vakabviswa nekuda kweeviction order yainge yabva kuhigh court iyo yaiti vabve nekuti pavakagara paive paland yemumwe munhu, asi nekuda kwekuti vaiti takaiswa nemusangano vanonzi vakatanga kurwisana nemapurisa. Muzuva ranhasi takwanisa kutaurawo nababa vaigara muCloverdale vakaona chiitiko chekupwanywa kwedzimba chichiitika. Vanga vachirondedzera magariro avakaita muCloverdale kusvika vazotandaniswa kusvika pari zvino. Ladies and gentlemen, ndinoda kuti munzwe baba ava vachitsanangura zvakaitika kusvika pari nhasi nekuti vava nesvondo rese vagere pedyo nemumugwagwa nemhosva yekuti havana kwekuenda. Ngatinzwei vachitaura, asi muchipedza kunzwa nyaya iyi ndinokumbirawo muuye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi yekuti kosei government iri kuzosiya maland barons achipa vanhu nzvimbo dzekuvakira zvisiri pamutemo. Baba makadini? Tiripo makasimba here. Tikona muri kuno kunze kweroad muri kutara zvichireva izvo kuti makabva muCloverdale mamaigara mukaburitswa mukauya kuzogara pano paroad. Mungatitsananguriro here kuti chii chakaitika kubva pamakatanga kugara muCloverdale, kuti makatanga kugara rini uye land makaitenga kunani uye makazopiwa here notice yekuti chibudai? Ini ndakatanga kugara munomu muna May zvakare last year. Ndichisvika munomu ndiri pandandi ndakanzwa kuti kune mastenzi so yakamira zvakadai yemusangano. Yes. Wedu weZanu-PF. Right, ndikafara chaizvo ndikati sezvo ndine mhuri yakati wandei. Right, musha wandinawo hauna kundifadza magariro andikuita nemhuri yangu, mhuri imwe yakura. Ndikati chirega ndonotsvagirawo mhuri pamwewo pakasununguka pekugara sezvo tanzwa kuti kune nzvimbo yemusangano iri kupiwa vanhu. Ndichibva ikoko ndichisvika muno zveshuwa ndakagashirwawo nevandatafambira ivo vaiona nezvemastenzi chichi. Ndichisvika ndichibvunza vachiti muno mastenzi ari muno ndeye musangano.
Yes. Right, ndikati tinofara chazvino ndo musangano wedu tose. Tikazosvika paurukuro nawo yakamira sei mastenzi aya vakati mamiriro echi emastenzi. Mastenzi ari kuda zvakaita sei kuti chichi ivo vakatirambira vakati mastenzi isusu hatisi kuita sei kutengesa asi mastenzi tiri kupa mwana wemusangano. Right, ndikati zvakanaka. Kukazouya mumwe mwana wangu anosenza kuHarare uko kata nawe iri panapa mwana wangu yakamira so ndichimuonesawo kanzande kupi kuna ivo vacho vari kuita sei vari kupa vanhu mastenzi. Ndobva taenda kupi kumakomuredzi acho vakomana varume vaipa vanhu vaipa mastenzi. Alright, ndikubatei mbichana. So muri kureva kuti mastenzi aya hamuna kubvisa mari, makangopiwa just for free because ainzi mastenzi emusangano. Musangano, yes. Hamuna any amount yamakanobvisa, no any affidavit rakanyorwa, agreement of sale yanga iripo. Pasina. Handingade kutaura kunyata. It's okay. Pasina. Alright, hande. Right, tichisvika tichionesana nemwana yakati achioneswa achinzi mastenzi isusu hatisipo pakutengesa mastenzi. Mastenzi ndeechi emusangano. Isusu mastenzi atakupai either kumberi pane zvimwe zvinogona kuzongochinja kana kuti isi kuita sei. Izvo hatisuzvitarisira nokuti mastenzi ndeedu isusu sevana vemusangano. Ndo patakazonooneswa ndikatanga kupega ndikapegerwa stendi yangu ndikaisakurisa ndikavaka ndikaenda kumusha ndikatonobvisa mombe 2 dzokutenga masamende nezvimwe zvaidiwa zvidhina chichi nemarara. Stendi yenyu mimi yamaigara anga ari masquare meters mangana? Tingati 15 by 30, let's say. All right, it's okay. Hande. Right. Kaoneswa pai tagara isu vamwe tinoita zvokuvaka dzimwe dzenguva. Ndikati nemusha wangu ndobva ndatanga kuchiti builda musha. Tingati gore neri tikazombonzi mastenzi ari kunzi yasiyei ningirigiri yevarume ava. Mastenzi yanaya ndeemusikana upi amene anzi Petronella Kagoni. Tikati saka sei kanzi aiwa emimi sure kubva ipapo taishedzwawo kumusangano tichisimbisana semusangano wedu Zanu-PF. Aiwa chichi saka pakazosvika kuti dhurira isusu kuti titadze kunzwisisa. Pakazouya vakauya kuzoita sekuti onesa pane nhau iri kunetsa kupi kumusoroko. Nhau iyi vari kuti vari kutengesa mastenzi kudini vamwe vacho vachibvunzurudzwa semabvunzuro yamutiri kudai tichikurukura panhau iyi. Kuenda kwaiita vanhu avo uku nokudzoka kwavo kwaiita information yakazara tingati kwatiri isusu. Zvimwe zvinhu zvaitinetsa kana kutitambudza kuti right isusu ava vanhu vari kunzi vaenda uku vakambosvika pamwe pokunzi makomuredzi vainingirine vasungwa izvozvo auku kuningirine kupi kuningiri kuHarare uku. Saka kuno iwo anga nerukumbiro kwatiri isusu takasara kuno semhuri yavo ndo mahedzi edu yatakatarisirawo kuti vatungamiriri vedu ndo apa voichi. Right, kuri kudiwawo zvimari zvokuti vaone kubatsirikana kuita sei uko kwavanenge vari uko. Sure muno mutaiungana tichiita kuti tichibvisawo zvimari zvingawo zviri $5 $5 tichiita sei tichitumisira vachiona kubatsirikana vachidzoka vakazonzi vabvisa bheo kudini vachiuya vachizoadresa kuti ukuku zvinhu zvakamira zvakadai asi isu sevana veZimbabwe vemusangano ngatiitei kuti musangano wedu tisauputsa nenzira dzakasiyana. Zvimwe zvinenge zvichitaurwa uyo musikana achitaura musikana anga achinzi ndiye Petronella Kagoni. Nzvimbo inoyi isusu hatisi kuti pamwe pakugara kwatakaita tichiuya muno tichitanga kuti mastenzi chichi tichimobilize vanhu kuti haiti tese tigare. Nzvimbo inoyi ndeye state nzvimbo yeyi. Right, zvadaro zveshuwa takapanzwisisa ipapo tikati sezvo zviri kungonzarwa kuti chichi isusu ngatitese ngatigare. Right, chakazotinetsa kumberi uko takazoona tichingonzi munzvimbo muno mamusi menyu
mofana kubuda munzvimbo yedu but tichitarisa period yatakazopiwa isusu tichinzi tingati mazuva 3 kana kuti 2. So mangopiwa short notice. Yes. Ndokubva zvatotanga. Alright. Makaita kunzi mubude here kana kuti makaita makaita kubudisa mega here kana kuti makaita zvekuti zvinhu zvaitongoburitswa zvenharo kuti zvibude panze? Handiti mukuona magariro atakaita panapa. Yes. Pachiitiko chakaitika vakati notice handitika dona mazuva 2. Zuva re3 ndopa vakazouya tingati mapurisa nevamwe mangongongo iri sematauriro avo anoita kuno atanga kuti chichi saka isusu tichizviona zvimwe zvinhu zvakatitambudza nekuti bata kuti alright zvakatiti mimi budai muno nzvimbo haisi yenyu tingati musi uno kana 2-3 days tingakwanisa here kubvisa marata mahwindo kana kutsvaga kokuti isusu tingaenda kupi pari zvino ndobva vazotanga kuti musi kuda kuzvisisa vakatanga zveshuwa kudai kukanda matiye gazi kuita sese vachidzingirira hongu zvimwe zvinhu zvatakazoti isusu tichisangana neshoti piningini yatakapiwa short notice yatatapiwa vachizouya vanhu vakauya tingati vanga vari vachiita sevanhu vanga vaine hasha vachisvika vakasvikira apo pagedhi apo vakatomboita nguva vakamira ipapapo mapurisa naivo vacho vamwe vanga nezvavo zvavakazouya vachiita sekuda kurwisa vanhu vachidinini vasvika apo pagedhi apo vakatombonini apo vanga vane tractor yavo chigiredha cheche chokuuya kupaza midhuri vachisvika apo vakaputsa mudhuri 1 uri pakona apa usati wapera kudhina ukaplastwa so uri pasi pemuti wemuhacha right vakaudhuma inini handisingagare kure pastendi yanatapiwa pano pamiti iyo meni ndina muri kuona iyo migamu miiri iyo handiti muchibani-bani padhuze ipapo taiona vanhu vaipinda nedzimotokari dzese chichi saka pakauya dzimota dzinenge dzanga dzakati wandei dzemapurisa nemapurisa yacho vari more than kana kuma-30 varimwe mune matrakita yavo yokuya kuzopusha midhuri right vachisvika apo vakamira apo vachipinda trakita yavo ndobva vaitungamidza papi pamberi ndobva yatanga kuita kupusha mudhuri wepapo tikati izvi ndizvo here tata kutanga kushushikana saka munoziva vanhu semagarisirano yamunenge makaita nezvamunenge makanzwa nezuro nemawiro yavo yavakaita takatanga kungoti varume onai zviri kuitika chichi saka vanhu vamwe nefiye kutya zvezve takatanga kupinda mudzimba tikati ndozvezvi pakuchibvisa nhumbi dzedu tichiisa panze saka panguva idzo zvino vamwe akazoona kuti alright izvo zvavakuita izvi dzimwe dzimba dzacho aitodzidhuma muine vana vanga vasiyiwa naana mai vavo zvanga vasingazive kuti chikuru kuuya zvinhu zvakafanana izvozvo. So pakudhumwa paiitwa dzimba idzi muine vana hapana here vamwe vana vakakuwara panguva yacho? Vakakuwara tingati hapana. 1 mwana ndiye wakaita kunge kakuafektwa teargas nawo yavanga vakuzouya yavanga vakukandira kune vaye vanga vakuya kuti ko zvii zvamakuita nokuti vamwe vanga vakuuyawo nematombo vachiitawo sei zvoreva kuti vanhu vanga vari vanga vakuda kudzivirira kuti deno vakambomira pamwe tikati yeye vakamira tinogona kukwanisa kubvisa zvinhu zvedu nekupomodza noizi yanga yakuiti. Vamwe akati ngatiputsei giredha racho, vamwe akati aiwa musaputsa giredha. Isusu ngatikoitai kuti nzwisise kuti alright kuputsa kwaari kuita uku vari kuputsa vaine chinangwa chipi. Period yawatipa iyoyi yekuti 2-3 days ndizvo here, hapana pepa renotice yokuti mimi makagara munzvimbo isiri yenyu saka izvozvi nzvimbo ichiita mai zvese mapasina. Right, wakutanga kubhunya midhuri wakaibhunya ndoona inenge 8 kana 9 mishaya wakaputsa hapo. Vandobva vatanga zvikanzi aiwa navo wakamboita kunge kuti tize. Saka mukutiza mwana wandiri kutaura nezvake ndopa wakatanga kuputisira vanhu mai matear gas. Vakaputisa.
Saka vakakuda yakapera here nokuti takanzwa kuti vangauya nemashoma ndobva vaenda vakangoita kunge kakutiza hakuna kuita 2-3 days ndobva vazouya futi kuuya kwavakaita vakauya nemota dzavo dzinenge idzi yadarika but dzisiri dzevava handitika ndoona dzadziri 4 kana kuti 5 vakazara futi ivo matinga ndo mapurisa handiti right vauya kudaro vanhu apo manje munhu angangoti kana vakauya isusu varume ngatidzidziridzireichi musha wedu handiti vachingouya vanhu ndovazvikanzi vauya vanhu vemumu isusu vachiri vagarisa vaigara umu tatisina hasha dzekuti isusu tikasire kurwisa vanhu ava kana kuti chichi taimbovamirira tichiona pese yavanenge vaona kuti vauya nezvipi kana uri musangano kuti kokorodza kuti handei vatudze zvizere kupi takaungana tese tonzwa chidama rimwe kuti budai kana kuti kana kuri kukumbira kuti tikwanise kubvisa midziyo yedu tokumbira tobvisa mudziyo oita zvaanga achikwanisa kuita nekuti nzvimbo zvavanga achitaura kuti haisi yenyu tatisingavapikisi ndo zvatanga takamirira zvino mukuuya kwaaiita nekuita sese vanhu vakati chichi shuwa pakaitika zvimwe zviitiko zvakaita kuita kunge hondo kana nazvino tiri kutya umumu mandiri muri kuona muzvimabhanzi tingati paprimisiri handitika imomumu ndomataita kunge kutizira uku kwaibva mhepo kuitira kuti zvanga chiputisa zvezvisati affect tichitizira kupi kwaibva mhepo ichita se saka advantage yatakazotora nekuputisira kwanga achitiita ruzhinji tatatizira uku ivo vanga vakabhesa vari kupi kwaienda mhepo kuputisa kwaita mhepo iye yaidzokera kupi kwavari ndobva vambosiya ndokuuya nerodhi vakauya futi kuzotangira kupi kumusoro kumagamu aya muri kuona vakaputisa vamwe vakatorohwa nezvimaningini zvacho vakakuwara ikoko ndobva vasiya pa day 3 handitika ndora vakazouya futi nemagiredha nechihapo vanga vakauya vakari muhasha atanga vakangosvika vapo vatanga dhudhu nokuti vanhuwo vanga vangoungana kuti ada kuvamirira toona kuti zvacho zvari kuda kuita ndezviti shuwa musi iwoyo ndoona ndo musi wekupedzisira waakazodai vaiva vanga vane marekeni vanga vane zvimabhatastiki vachidzingirira vanhu vachitsosva vachikanda matiegas mese kubva uko kuenda kunosvika kudhemu huko vakadzingirira mumwe munhu akapinda mudhemu akayambuka akaenda kumhire vakamusiya saka vanhu vese vana vadiki ndowatati chinyanya kutyira kuti vana vadiki ana maitizai nevana zviri kuitika izvi chefu ichi chinogona kukanganisa vana isusu vakuru taitora matawero tichinyika munyika mumvura tichitiza takaita se takavhara uso hwedu kana kutogeza maso nemvura right vanhu ava vakaita kunge kakukurirwa nevanhu varumu vanoti vanhu mumama nemunhu ndezvikanzi ngatidzorere vamwe vachidai kusvika vayo vakazozviona kuti ndobva mboita kunge kuti budikire vanhu vakati navo kusvikira vachikanda vachipfuura maningirino yavo vachida sei vachidii vachienda kusikati alright zvavasvika chivaregai tomirira zvavanga vachiita manje vai vatati ndo maleaders vakuru vedu vekuti paningirino vaiva vainzi vakashedzwa uko handiti kumhosva dzavo avava vakuno kundopa vaisara vachiita se vachipindira muri mumusha umu ava mukubva kwavo kwavaiita uko dzimwe dzenguva uko vanga vari uko havaitofona kuti tiri kusangana nevanhu vakadai vari kuuya kupi ikoko asi mimi kana vasvika musaita hondo navo regai vaite se vapinde vaite zvari kuda saka mapindiro yacho vaizoita manje ndoizosakisa kuti ava isusu tasara kunotinyatso kubatikana alright kudzingwa kwamakaitwa mukati mune here kumwe kwamakapiwawo sevana vemusangano sezvo mataura kuti lendi yanga ikanzi ndeye vana vemusangano mune here kumwe kwamakapiwa mukanzi no vana vemusangano chiende munogara apapa ndo pamakugara sevanhu vakabviswa hatina hamuna so muri kungogara panapa nemamiriro azvakaita
chando haufa zvakamira sei zvingataurwa saizvo zvine zuro chakasumuka zvokutoti usiku takutotyira kurwara yes kuti kumberi kwatiri kuenda mazuva izvo zvinasi unogona kuti ndiri mutano mazuva mairi matatu kana kuti kufamba kwenguva unogona kuzoafektwa nezvaunenge woshaya unenge wagachira mari. Alright. Ko mhuri muchireva kuti mamune mhuri sofa mhuri iripi? Mhuri iri ndine vana vamwe vari muHarare vamwe vari kwaMutare vamwe vari muZarabani. Ko vamaigara navo kunoku? Vanda ndichigara navo kunoku vakazokwira vakaenda kwaMutare vachitiza izvo zvonde dzinoti mazuva avakangosvika mangwana acho ndopakatanga kuita zvinhu zvatiri kutaura zvokudzingirirwa kukandirwa chiima nini. Saka zvimwe zvinhu zvandakatyirawo futi inini kuti vana vangu ndevangu asi vane vana vasiri vangu verudzi rwangu. Ndobva ndavatisa ndikati inini taise dzokai. Ko mashoko amungade kutaura ari pamwoyo penyu amungade kuburitsa imimi sedungamunhu? Mashoko yatiinayo isu semagariro yamurungoona tiri panapa kudai takangomirira iwo nekuti simbisa kwaari kuita kuti imimi sezvo vanhu tisina kupiwa kokuenda kokunzi imimi budai munzvimbo iyi haisi yenyu endai munogara apa ndo zvimwe zvikuru zvatakangomirira naivo vari kuuya vachiti uraiti isusu panhau idzi dzasvikawo pakati mukunochemawo kwatakanoitira ningi muri kupi kumusoro. Saka imimi rambai muri papi muri ipapo musabuda toona kuti ivo mukukurukura kwavachaita noutungamiriri kuti vachakuisaiwo papi kana kuti ndezvipi zvichaitika muchakombanzetwa here mukuputsirwa kwamakaitiwa misha yenyu right ipapo kana kuti pakurwisiwa kwataiti ichita tichiona bandiko raiuya kuzotirwisa here rari nemapurisa handitika rari nevamwewo vatinoti pamusoro mumani mumaomo isu mukurwisiwa kwatatichiita tatisina vamwewo vaitishilda kuti zvatiri vana vemusangano nderipiwo bandiko ranga richitimiririra pahondo yese kusvika pari zvino panga pasi nevakanga vakakupepe kugara hapana kana N1 akanga aripo? Hapana, avavo vaitaingovatyirawo kuti sezvo ivo ndovanga vakanominetwa pakutanga kuti vanhu ivavo plus ndo vanhu vokutanga vakatakurirwa midziyo nhumbi dzavo dzikauya kuzoraswa kuno kurodhi. So apa mane madays mangani muri panapa? Tane almost a week and half tiri pano. Kudya chaiko chaiko ndokumwe kwatiri kutoti 7 hatisi kuenda kubasa. Hamusi kuenda kubasa. Takangogarira zvimidziyo izvozvi zvamuri kuona zvirimwe zvacho tatopedza kutengesa property muyatatangotiwo imba kuti tionawo chimwe chinotisave. Vana avo kuti tivati vana kudini mari vakabva kuno kumanyi manje vachitipawo rubatsiro rwokuti kwanise kuvaka nokuita zvese zvinhu zvata tichida kuita. Alright. So pane vangade kupewo rubatsiro vanokwanisa kukubata ipapi? Mukati tisingazozivi manje kuti izvozvo handiti tanga takanzi imimi garai panapa kusvika musi weSatidhe toona kuti ndezvipi zvichabuda musarudzo yekudai kuningirina kwati hatizozivi manje kuti tinenge tichizonzi. Tinotenda baba nenguva yenyu yamatipa. Tinokushuvirai zvakanaka kuti zvinoita rubatsiro mucharuwana pamwe nekukurumbidza. Tinotenda nenguva yenyu baba. Tinotenda.